Mafambiro ari kuita handisi kumbofara nawo. Utonga munhu nenono ngeti. Une nono ere uyu. Handimbozvidi baini. Ezvo zvitosvika unonyatsoziva kuti pamaubhura panoite ziraini risingaperi. Handitombozvidi ba. Famba. Zvino zvinhu ndosaka ndichiti ngatiende tese usikero uone kuti usikero kunorwadza. Ndona ndisingadi izvozvo. Ndakaramba ini ndakatozvinotero zvangu. Haudaro izvozvo. Wadzoka mangwanani. Ndakandiine nyaya murume wanga. Hanzvadzi yako keti. Ndakataka kuona pastatus yamaini Ntindo zvikanzi congratulation. Ndikavhura status yawo ndichida kuconfirma. Makurukuto papi kwepapo. Zimugweje. Iwe hanzi pachakatemwa chakatwa chitopushwa. Unoziva pandatotaura ndikati hande kusikero seka. Ndandida kuwana weye kuti tibve pamba pana mai vako. Hakuzava vakasinzwa kaufisa. Unoti mota yekuti inonga ichipaumba kupapa hanzi my car my husband. Kweje chacho. Ukatorwara ndochotokwenza kumota ndokwenza kuchipatara iniya. Inini manje. Ndoyatoka kudzinza icho chimugweje chainditi accident. Haizvi. Vechitiki pondo basera ndikwire mota yakadaro. Kuti ndadi. Chiyokava. Kana unoona vakatu wafa kana chemukazi wachitu na wafa. Wafa futi kechitu. Uruchana simba remuka chipomo. Amatete. Wow. Wape moyo akazi. Maiti atenge mota ndiani. Zvinovengwa nemuro izvi. Maiti atenge mota ndiani. Makurukutu vatiti. Izvo zvinovengwa nemuro izvi. Hapo kananga Aiwa denga rakandivhurira. Denga rakandirangarira Mufunge. Saka manga muri kuenda kurwa. Usikero kumbaisa 5 years. Zakwana Mufunge vari kukura. Saka chipinda ndinokusiya iko. Makati motamu tunaita accident. Iwe pina mota man. Uziva na mufunge. Panokangandisa kuwa. Ndechotwana baba washo ndikati zveshuwa mota. Ndikwire chimota chepani chidopedi chimugwezeshia. Iwe kana. Chiko. Aiwa, musamurambidza kutaura. Ari kuzwa nepi zvakaanza. Akaanza kunzwa uziva neri. Handakakutaura ndikati mwana wako uyu kauni ndosvika chichidzinga.